Nyaya nhasi inosiririsa hama dzangu. Hey Church fam, hey my loves, welcome back to another episode with Ash. Guys, today nyaya ndinayo inyaya inosiririsa iyo yakudzai Keita ashakira pasport achidrivwa nemukadzi wake Lonlisha and namai vake as well vafira pasport, but zviri kunzi izvo Lonlisha asurvivor ari kuhospital. Guys, that's the couple vazhinji munoiziva patiktok, and hey, pakaipa kutaura chokwadi, hanzi atongofira passport that guy apa anga aine zvinhu hopo upfumi mabans whatsoever anga akapfuma zvisingaiti, and he was the director of Sisonge Holdings. I'm sure you guys know Sisonge, and navanga vaine kamwana kavo kamukomana kadiki. Vedwe, let's just pray for Lonisha and the baby, and she will recover. Guys, look at the car ndo zvayaita izvi. Vamwe voti ivo hanzi vanga vachienda kuchurch because zvaitika nhasi kuma7 varovana nebhasi, saka zviri kunzi anga achiva vachienda kuchechi mushure mekunge vaudzwa nemuprofita kunzi ndaona wafa neaccident kana negunshot. Hanzi dhaina mbamboita imwe accident mbapona. Saka the wife Lonlisha ndiye paakati baba mwana, izvi zvakuda kuti tiende kuchechi, zvakuda kuti ndiende newe kuchechi. Then mai vacho mva vauya vakati it's fine, ndinokwanisa kuenda newe kuchechi. Ndopavabva vafira pasport amai nemwana wavo. Saka makoti anga achidhiraivha ndiye apona, but ari kuchipatara. Vamwe votiwo hanzi apa amai vanga vachibva kunotaridzwa imba inyowani yavanga vatengerwa nevana vavo. Veduwe, zvakaoma. Ndopaunoona kuti Satani ari kuende pasi pano kudadirana kupedza nguva kutandara chaiko. Tinofanira kugara tichinamata, tinofanira kugara tichirayira shoko raMwari, tichirayira the blood of Jesus patinofamba pese patinogara, nekuti you never know, and I will see what is happening out there. You know, the spiritual world is very sensitive, and take it serious. Une avo vasinga believe in the spiritual world, you guys, you need to take this serious. And pava pabuda ipo picture rake nemumwe munhu atange ng'anga kunge ani kunge ani. Regai ndikuratidze iyi picture iroro ranetsa raita kuti vanhu vafunge vatarise kufungisira ndirori. Akati birthday tate guru. Saka mwa kuti akaromba akaenda kunoromba kwaakaromba Jinimbi ndo kwaakaromba. Saka vanhu vari kungotaura zvakasiyana siyana guys, but vazhinji vari kuti akaromba. Vamwe voti shuwa munhu angadrive all the way from South Africa kuya kuzofira muHarare here. Zvakaoma guys, zvakaoma. Asi tinongoti kumukomana rest in peace, kuna mama rest in peace as well. Sometimes tinopinzawo futi vabereki munyaya dzedu vasingaziva. Vamwe vari kuti he was supposed to sacrifice mama vake, you know, all those stories dzinozongobuda kana paitika chimwe chinhu. Saka we don't know which is which, but let me know in the comment section what do you think, guys, and like, comment, subscribe as well, share the video with your loved ones. It's good to know what you think. And vamwe vari kuti hanzi sei slay queen rasara risina kufa. Hey, party trick. And I'm sure the trauma she will take time to heal. She will take time. Anyways, guys, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment, guys. Bye.